EARGROUND. EARGROUND. Yes, with DJ Fydale. DJ Fydale, real name is Fidelis Isaac. I'm a music producer. I'm a DJ. I'm an MC. I'm a stage manager. I'm a music promoter. I do also music marketing. Music industry. I do a lot of things. I'm more like an industry. Okay, yeah, all the way from Kwekwe to be where I am, it was because of mainly kushingirira, because ndakatanga as a DJ, as a soundman, as a selector. Kushingirira, you have to push self-motivation, self-confidence. Okay, Killerman is the main project inside 2026. One Don, Killerman Music is the main project. We came to realize that some of the big songs, some of the hit songs, which we released around the 2015, 2016, 2017, it's almost 10 years gone now. But music, so that's why I find it when we re-upload a tune in 2016, still issuing that quality, mixing and mastering was still on point. Then the song itself is more powerful. Saka 2026, expect more from Killerman, because bringing you the past, then we have also new music coming in. Right now, I cannot say anything. I think I just but as of now, at Saturday, my plan. I have my plans, but we cannot out. The reality part, let me tell you this. Most of us, including me, we never been aware of what is a royalty. I will tell you an example. There was this other project and ndakamboita ndakazombonzi turakuisira ku iTunes, which me I didn't know what's that. I think ndakapuwa $30 or $40. I don't know. Ndikatopa muno project iyo. Up to day notonetsa kuidzosa project iyo, because ini ndakaita anawe ndisingatozivi kuti chii chiri kuitika. Then pakatazotanga kuziva kuti music yedu yatiri kubuditsa iri kudaida. It was mostly all like my projects edu akawanda ekumashure. Besides being on local on the radio or online, mostly like 95%, it might be producers, it might be artists. Apana chavanoziva. Vaiziva ndeve kusungura, because those people, they were educated through the likes of grammar and something. Yeah. And but my recording label, vaishanda nema record label, especially vekusungura nevegospel, vanga vari well aware. But ava vekuedu uko kunana hip hop nana Zimdancehall, I'm confident enough kuti zvinhu zvakawanda vangasingazive kuti maroyalties chii chinonzi royalty vanozviwana kupi. Vasati vakuziva hapana kuziva nyaya yemaroyalties hapana chaangaitwa, because the basic thing is just patakatanga music, it was out of passion to be on stage, and so it was never about 100% money, even though takazotanga kuiwana kustage, because ukacheka maartist akawanda mari dzavaichaja kudhara pastage dzanziri shoma, but they were very happy with that. So kutoti kune imwe engo inobuditsa mari pamusic yedu, vanhu vakawanda vangasingazivi, ende vanhu vakawanda only ama 2K vako mazuvano they know, but vamwe pane imwe gap revanhu vakawanda vanga vasingatozivi. Chinoitika manje ndechekuti zvinogona kuita kunge vari kuona but vanenge vasingaoni, vashoma vari kuzviona. Because even inini personally pachangu, inini I won't speak about people. Pane zvinhu zvokuti unozvinetera so chingoti amen, like zvinongoneterawo zvimwe zvinhu zvese zvamunongoona. So chiri kungodiwa chete, I think there's a need for more education, because the music iyoyo, that's our ndonhaka yedu, ndonhaka yevana vedu, because hatingazokwanisa kuti tafa vana vanoshaura kuti kumudhara vakarekodha big record rakadai, so but still there's nothing chavari kuwana. I don't know kana ndapindura zvinonzvika. So it was say there's need for more awareness with people. Kuita maartisti voungana vakawanda, vodzidziswa, vooneswa, kana vachiregister kuzimura kwachona voregister, but they should be knowing. But ivo kuzimura kwachona futi again, pari kurudawo transparent yekuti information inofanira yanzosvika kumaartisti vachizvinzwa kuti no, mari yenyu tiri kuitora so, tikatora mari yakati kwauri inozosvika yakati because of ABC, because even the conversation yachona, the way yairi kuita, inini ndakatarisa pasocial media, seems as if maartisti vari kungonotambira pay asiri kuziva. Inini kudhara tichikura madhara edu aipiwa ma-hours. Really know kuti ukashanda 7 hours
day you're gonna get $21. Saka now the problem is unongosvika mari yako iyi, but how did the day calculate kanzasvika papa zive the likes of DistroKid. Ukaenda paDistroKid unotoona kuti song yatengeswa 2 cents chichichi, then unozoziva kuti total yako amount ndeyakandi. So somewhere there's part of that transparency. I think with the Zimura board nema the whole of artist ipapo papa even kwandiri ndikuona kunge pasina kujeka, so varifana kudzidzisa vanhu zvakawanda. All those, I think there's need for more conversation, especially kudzidzisa vanhu kuti vazosvika pa, because you know that there are two ways involved. It's either unogona kufunga kuti uri kubirwa usiri kubirwa, unogona kufunga kuti kubirwa uchibirwa zveshuwa, but ukafunga kuti kubirwa usiri kubirwa is because hauna too much knowledge yezvinhu izvo. Saka ukava neknowledge ukadzidzisa kunzi zvodai unogona kutozoshamisika kuti zveshuwa $4 ndo mari yangu ichi yandainga ndichifanira kuwana mwedzi uno, because unogona kufunga kuti song yako yakarira but yakaifanira kuwana mari yakawanda, but inokuwanira mari yakawanda sei you don't know. Andiona saka ipapo pane nyaya amene kana nanyatso zvinonzvika. If you check kuti Zimdancehall zita racho handiti takazomboita mutauro achiti akati paZimdancehall all those things, but those things are natural, like because current music itoriko zvakasangana andonzvisa. So gango name it will be fine, but I don't know manje kuti vanopa mazita ndevanani, because kuti zvirane zita music, but isusu kwatinoridza maybe ninauteli kuti indochitonzwa kuti iafrobeat, iyi more of a hip hop, iyi dance onzisa or reggae. Saka the type of music irikugadzirwa muZimbabwe ini ndinganyepa, anditoziva kuti music yacho inonzi apindura. That's the question yondogara chifunzwa nawo chirombo roti current and old relationship. Me and Fydale, we are brothers, we are friends. Kubasa kwese kunotongoitika zvinongoitika. There was nothing personal, it was just work at the end of the day. Kusangonzwisana kwakaitika padiki, but I think takazotoita the next 30 minutes after that incident tanga tatova bomb. Apatorina kana problem, we are brothers. Fydale 2026, I'm planning, I'm hoping with God's hands, the studio is coming back to Harare, then more shows as a DJ. I'm going to, this is the biggest thing I can try with, because ndakatanga ndiri DJ as a selector, and I was like that, and I was very good at that. So I ended up being an MC, and ndakatanga kuneglect that DJ part. Yes, of course, vanhu vabandainoridza ndega, like my clubs and everything, I would be MC and DJ. But this year, I won't be MCing that much. I'll be a DJ, a selector. So look for DJ Fydale, the real Don DJ Fydale. I think that's the future. Yo, people, I'm not just singer, but this is the original DJ Fydale on EARGROUND. You know, EARGROUND is the one with the crown. Yeah, man. Bigger than US and pound.